Sawira. Mambo ari kuti vanenge varimbotonga manje kana wangopedza nyaya iyoyo ibva yapinda. Unowaona wakasununguka utaure zvese zvauri kuda kwavari. Sondora pera ero Saturday murekanangari yakauya chititi chite pakwao ndakamira ziso racho samukani panyaya yengozi yanetsa musha mavo nekurara kwakaitwa munhu wairo munhu atinoti Lazarus ndobva kuMozambique pemkana kutaura saka ndoda kuti ndibatsirwe ndifukunurwe ndiende kunyika yekwangu asi hamugoni kuzviita musina kutengesa kuna mambo wenzvimbo yenyu. Saka takaita kuuya kuno kuti kabhuka zvakaisakadhini ndosaka maona tauya ishe mambo wangu ndonyaya iko kuvhileji yekunyatsuri kwandogara nemhuri yekwaadanga rukakana urubudirwa rudini ndo homwe yacho ari kubudirwa ndo homwe yacho ndokutaura kuti ndendese kwamambo mukatanga kutaura nawo kuti vandibatsirewo pandiri kutonyorwa ndovatidzosere kunyika yekwangu. Right, uya utaure nena. Uya. Ndakutenda Sabhuku wakamira neni kuti ndisvike pano. Ndakaurayiwa mama, ndichida kutenga shuka yangu nemari yacho ndikaurayiwa nanekwa dangani. Ropa rangu rikazara mushopu ndikaendeswa ndikandoraswa kubani nanhasi ndo pandiri mama. Asi Ruka ndinonzi Lazarus Mausira ndobve kuMozambique. Lazarus Mausira. Wakaona wadiani kwa dangani? Ndi baba Ruka. Ruka angaripo. Ruka uya. Uya pano Ruka. Mambo tichi rukuda mugurubu. Mambo mutasa. Mambo. Murumoyo ndakapa chiona mambo. Ndiye akapukuta ropa rangu. Asi baba akanga nditengesa kumakomuredza yemushopu pakuti anzi uyu mutengesi uyu. Asi ndaitenge shuka yangu 1 kg 1 nemari yacho ikasara neropa rangu rikasara ndikandosiwe kubani ndo kwandiri mambo we. Bambo unaiziva here nyaya ichokwadi saka paari munopaziva
ndinomaziya pandiri mambo, ndinomaziya. Ora nyaya yako hainetsi bani kuti uyo ari kupaziva. Saka zvaunoita chizwa shamwari yangu. Ega mutemo zvaunotaura manje. Ndizvokuti handingaveuriwe kuMozambique. Ndinge ndinoti uzotungamirire chii mhuri yacho painenge yakubva kuno ichienda. Saka zvainoita manje mutemo unoti panoda mapepa, because yataakuita iyi yaexhumation, taakufukunyura mabhonzo anga akawikwa. Saka panoda tsamba yani yasabhuku, panoda tsamba yaishe, panoda tsamba yamambo, panoda tsamba yaDDC, panoda tsamba yekubva kuMinistry of Health, panoda tsamba yekuregistry, panoda tsamba yemuseums and monuments, panoda zvitsamba yamapurisa. Aya ese anonzi maletters of no objection, ekuti hatisi kuramba kuti munhu adi afukunyura. Kana yadaro mapepa ayo ese avo, matsamba ayo ese avo, munhu anochifukunyurwa zviri pai, zviri pamutemo. Mapurisa anenge aripo, weregistry anenge aripo, weregistry ndio anofanira kuzokupa ichi burial order. Because kana pasina burial order, matsamba asipo hawakupi burial order. Saka now that chinhu chakaitika nguva yechi, chakaitika nguva yehondo, chini chada kuti tichibate DDC wobata the relevant ministry. Ministry iyoyo yokupai tsamba yokufambisa kuti mutakure ndiye munomusiya kuchii kumusha kwake. Saka now that imimi kumhuri, kana iri ngozi yauya mumhuri, it means inokwanisa kungobata anyone mumhuri kana isina kubatwa zvakadii zvakanaka. Saka iwe shamwari yangu, wanga uchiti vanhu kana wakufukunyura, wakutakura, wakuenda kunokuiga kumusha kwani kwako, chimwe chaunga uchada futi chii? Waindibvunze kuti muripo, ndikati ndiri kutanga ndaona mambo mutasha, nekuti ndaizviziva basi kuti mambo ndiye unondizwa zvendinotaura, nekuti ndakabvira kare, ndikauraya ndaurayazve mazara tupwere, ndikati chindiendesai kuna mambo. Ndikatsvaka sabhuku ndikati ndiperekedze, unondisvitse pana mambo. Ndozotaura mutongo wangu, hama dzangu turiyo tudoko nekuti zera rangu hakuchina. Ndotaure muripo wangu kana ndichinge ndasvika. Chandaida kwamuti mambo mundionewo, mundibvungatirewo, nekuti panotonhora. Kuziya kwako basi mambo kuti ndiri kutonhorwa. Zvakanaka izvozvo. Ndakuzwa shamwari yangu, ndichakubatsira kuti zvidii zvifambe zvakanaka. Saka zvandakuita ndekuva rimudiki wanofanira kutanga kuenda. Exhumation haiitwi tisati taziva kuti munhu wacho aruniswa papi, akusvikira papi. Saka ndipoti mhuri inofanira kudai tomukumbira kuti wadai waende wanoona kumhuri, then exhumation yezoita kuti tikabva kuno mapepa aita takufamba tichienda unoziva kuti tiri kuenda pakati. ende futi panoitwa exhumation pacho panofanira paine verudzi rwake anenge akamumirira kuti pamune muchifamba mune muchizofamba naye ndiye anenge akamirira anenge achikaita vanhu. Saka chakanaka kuti imimi mochienda mooronge vanani vanadangana, handiti kuti kotomboenda uko vanhu vanomuperekedza kana vairi kana vatatu, wombonoseta ground ikoko kwacho kuti pamunozorwa kuno musasvike uku munoita futi chii mamaine bhodhi musikazivi musvikaiko masabhuku ariko kana eshe mambo ari kutaura kuti sakuda kuti mukaenda, handiti mosvika pamusha pacho podii pozikanwa, handiti sabhuku inzvimbo ishe mambo odii wobva watotaurirwa kuti chada kuzoya nemwana mupi muno akafira kupi kuZimbabwe, kuitira kuti pamuchazonoripa pachazotaura muripo wake sabhuku iye ishe wanofanira kunga wari chii waripo, kuitira kuti mimi kana maakuzoenda kunoripa futi isusu kuno kuchatoita chete kukupai chii munhu anokudii anokuperekedzai ikoko, asi muchanoripa pamberi pane paishe nasabhuku nemutumwa kana kuti mambo wacho atoripo kana mutumwa wamambo weikoko kwamuda kuripa, then zvinhu zvenyu inenge yatodii inenge yapera.
Saka chikudiwa chitsvagai vanhu kana vairi vanotungamira nani, vanoenda naye kumusha kwake, unosvika munozviintrodusa ubva wataura nyaya yake, then mochisiya motaura kuti tirikudii, taakuchinogadzirisa kuti tiuye. Mapepa andiri kutaura 2 days chaiye anenge adii. Apadi tsamba ile inobva panapa yokubatsira vanhu kufamba. Zvakuda kuti vari kuenda wacho iwewo kumusha kwako ndekupi? Kumanyika. Manika apa Pamanika. amadzimabani tisizire kunomba. Ndinofamba netsoka. Ndinovatunga. Imi munofamba netsoka, zvamunoita ndinokupai. Last year makaenda Mozambique namundia. Mukomana. Wakaenda baba? Saka panongodiwa chitsamba yekuti kana masvika pamatembeya tokunyorera tsamba. Matembeya mune mukomana kana tichida kuti mukomana wedu tikupe kuti mukomana wedu anobva kuno kanoenda nenyuma kuenda wacho, pane paine tsamba yatiti takadhinda, mokwanisa kufamba muchikrosa kudii kupinda, then munogadzira zvinhu izvozvo, madzoka ishe wenyu aripo, sabhuku aripo, ini tori panapa, maletters iwo haambotori time, i1 day matsamba ese iwanenge aripo kwadidii kwese zvezvo aripo, uchizongoroka zuva rekuti munhu achafukunyurwa riini, munhu otongofukunyurwa then kokudii Basa rotoitwa. basa roitwa. Yes, sir. No, isusu shamwari yangu, mutemo wakachinja, hakusisina muripo wemukadzi kana mwana. Hurumende haichadii, haichabvumiri. Saka iwo muripo wako unofanira kunge uri chii? Mari Nemombe. kana zvipfuyo, mombe, mbudzi, izvozvo ndo zvinotenderwa. Mwana kupa mwana sikuri pangozi hazvichadii. Ndichakuda uri mukadzi panguva yandamuda ndakafa. Shamwari yangu, kana wakadaro shamwari yangu, zvazvakatonaka, dai zvaiita shamwari yangu ka. Tatotaurirana panapa kuti uda zvakadini, uda mombe ngani, uda chiti patatopedza ka. Vanhu vaendi kunosenza unoziva. Ndotanga ona hama dzako. Alright. Saka iwewe zvaunokwanisa kuita futi ka, chizwa shamwari yangu. Paunonge waenda ndii, ukasvika ukanona hama dzako, unokwanisa kuzodzoka futi kuneni, handiti wochizonditaura kuti muripo wako uruda chii, so that tobva tawirirana manje. Hatidi kuti uomesere vanhu babu, because vamese uri kuona wana hawana chavanodii, chavanoziva. Zvinouya haana kumbodini, haana kumboramba babambotaura kuti hazvishuwa ichokwadi. Wachiuya nemishonga wachitsveta pachitoro pavo wachitsipika misha yese apa kutsipikwa apa kuse kusvika ndafunga kuti kana pamutorwa ndinogara nyaya yangu isvike. Ndosaka ndakazogara pamutorwa kuti nyaya yangu isvike. Mama ndazwa shamwari yangu, aiwa nyaya yako tokubatsira, chiperekedza vanhu hauendi navo kumusha uno nehama dzako, then modzoka tobva tapedzerana, handizvo? Right, chienda kushamwari yangu. Mambo mandigonera mambo mutasa mandigonera mambo ndinongozorora ora yashamwari, chienda kushamwari yangu. handina kukutsamwira roka, waite zvakanaka, wazwa here, nekuti ndimwe basi waizviziya. Dai iwe wakafa ana ako nerudzi rwako apeno aizoti unonyemba. Waite zvakanaka, waite zvakanaka, handichicheva kukutsamwira. Right, pakanaka shamwari yangu, chienda hako tosangana wadzoka. Baba iwo nemachinda nemadzisabuku. Bye bye, bye bye. Right, adini. Saka imi wanadangari, zvataura zvataronga panapa, titsvagai vanhu kana 2 chete Vanokrosa.
wanotokrosa naye tokupai mukomana tokupai tsamba mukrosa wanokrosa naye wose kana yakadai so achisvika uku anotobuda asvika kumusa kwake achingokrosa anotokutungamirai masvika pamwe pake anokutaurirai kuti tasvika rinounganidza chii hama dzake moa matotaura kuti tisu vanhu nenyaya yakati yakati tauya kunodai saka tauya kuti titaure kuti nyaya tadii tikuiziva then mozodzoka futi kupi kuno tichadzoka kuno takuya nemwana wenyu maremains ane ati hamusasandonoke kana yadai so haidiba kunonoka munhu wakadangarira mutoro asi basa anodangarira wangarondisira mushonga mumashopu nekuti nemumakuwa wachinditsipika zvindisabude munoziva kuti bhandi munozisa mutorwa iyi paari kuda ipako anozopiwa ambowa mombe imombe pamutemo wemombe nare donzitedaikanga usingazivi pamutemo wemombe patare unga uchinzi unotangira pamari no isitote general mazuva ano mombe zasi 350 or 400 but zvamunoita manje iye wacho uyu pakabudira uyu wacho ndiye anotaura kuti dai mombe iri kutsika kana kudai mari plaza mutengeri kuno immigration nokutambudzana munonodzitengera ikoko that will be easy unongoda kuda mari you buy from that end because kuno kuda pura nekuborder vet what uyu arikutaura muripa wacho tsamba dzekufambisa takamirira kuti asvibadanga hazvaigona here kuti dai taiti igona kuti tokuretea netsamba ku zvenge dzozodzoka futi pachanyorwa tsamba haimbonetsi ba munokwanisa wambomira panze apa wachitonyora tsamba totoidhinda tsamba vatopera motoita tsamba warikrosa wachida Mabudai mutomborongo. decide kuti arikuenda ndiani nani mazita wabva atonyorwa nemaid namba ezvitupa zvavo toti ukupai mukomana matokrosa chimwe chatatisina kuudza ichanani ndechekuti umwe yacho yakataura kuti pandikubva pese patichange ndiri iwe unofanira kunga uri nokuti wandibatsira sabo ndimishamwari anoita nharo nazvo ndiyauimezi kuti zita rako iwoyo na2 ukadangara naye ndo saka chiendai panze mumatoronga mumatima mazita mamatoirwa tsamba iyo vaitotirwa munotaura kuti musi wakati makutosunga right handei next